Ndanzwa ngezvikomborero muri kuwapa tenzi, vamwe vari kukashira madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Musandipfure baba kananda shata ini. Tenzi musazondisiya mutsawe yundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Ndanga ndiri muchitema, ndine urombo ini. Moyo wabatwa ngepasi mundisunungurenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. Mudzimu musapfure mapofu murapenyi. Ita umboho wa Jesu runyararo ndipenyi. Kuneni madonwe mundipenyi. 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 Jehova mufudzi wangu, hapana chini chandinoshaiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, ondisesedza pamvura inozorodza. Jehova mufudzi wangu, hapana chini chandinoshaiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, ondisesedza pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wa ndofamba ini anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama. ndichagara mbama Jehova kwa
mazuva makandidzivirira kubva kuvavengi ndichanamata iye mimoga ndicharamba ndirimo mumba maJehovha kwa mazuva namazuva munondidzivirira kubva kuvavengi ndichanamata iye mimoga anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama anoponesa mweya wangu ondifambisa dofamba ini anoponesa mweya wangu ondifambisa pakururama. Manera akanaka vana vaMwari, manera akanaka to our online viewers. Toda kukutendai nekuramba mchiona our program together with us. Come, let us reason together. Tinoda kutenda zvekare vatijoina kekutanga mukati mezuva ranhasi. Tiri kuenderera mberi, don't miss this program. Tiri kuenderera mberi tichidzidza pamusoro pezvakawanda kubva mukati meshoko raMwari. Toda kutenda pane nguva toda kudaidza our guest group The Well. Tavaona vachitipa two beautiful pieces of music. Pane nguva regai tivadaidze vatipe second song. Pavachatipa second song, pavachapedza kutipa second song, izwi ratichanzwa ndere mutauri wedu Pastor Betera. Toda kutenda, ndinovimba tichava nekuteerera kwakanaka. Tinorara, tichimuka, tinofamba, tichisvika, tinotsvaka, tichiwana, nokuti munotendera. Ndianiko angataura shoko rikaitika musina kurayira, zvinhu zvose pasi nekudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe, ndimi moga, ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDhavhidha, vavengi venyu vanoparara kana mukadzwa. Ndichapota kwamuri panguva yehondo, nokuti muri Ishe wenyama yose. Mikaeri muchinda we
yasimuka, nyika yose inogara, kana imi motaura, nyika yose ngainyarare, nokuti muri ishe, wenyama yose, muri ishe, wamazishe, kunze kwenyu hakuna mumwe, ndimi moga, ndichakurumbidzai panguva dzose, muri ishe wenyama yose. Ndimi gwai rakabayiwa kunza ruporeso kumunhu wose, kuti ani nani anoda ave neupenyu, nokuti muri ishe wenyama yose. shongwe yemoto panguva yeusiku, gore mumasikati kudzivirira kuzuva, mavambo nemagumo eupenyu hwangu, nokuti muri ishe wenyama yose, muri ishe wamazishe, kunze kwenyu hakuna ndimi moga, ndichakurumbidzai panguva dzose, muri ishe wenyama yose, muri ishe wamazishe, kunze kwenyu hakuna ndimi moga, ndichakurumbidzai panguva dzose, muri ishe wenyama yose. Greetings, church. Greetings, our online viewers and listeners. Welcome to the program, Come, Let Us Reason Together. We are reasoning using the scriptures. Last evening, we looked at angels, zviringirozi. Ndobva taona kuti ngirozi dzakasikwa naMwari before the creation of mankind. They are of a superior order than men. Both in their form and activities, they excel maitiro evanhu. Dzinogona kuya in the form of dreams, dzinogona kuita appearance a flame of fire, they can come in the form of a whirlwind. Tikaona pama-activities zvakare engirozi kuti dzinogona kukonzera ma-natural disasters like earthquakes, dzinogona zvakare kuchinja weather, temperature manipulation, ndobva taona dzinogona kukonzera urwere kana kubvisa urwere. Angels have got that capacity to do that. Pataiona the way yadzinogona kuya nadzo kuvana according to the scriptures. Takaona kuti in another scripture iri kuna Kings, dzakauya in the form of leopards, mabhee, mapere. Dzaigona kuya seshiri dzaifidha Elijah nechingwa. Ingirozi dzinotora chimiro ichocho. Even the arch enemy, ngirozi Satan pachake, akauya kuna Eve in the form of a serpent, kuratidza kuti ngirozi dzinotora zvimiro zvakasiyana. So in our second presentation this evening, toda kupindura mibvunzo yekuti ine chekuita nevanhu kana vafa. Saka chidzidzo chedu chiri kuti mibvunzo pamusoro pevakafa, mibvunzo pamusoro pevakafa. Our lessons, they are going to be connecting to each other. Dzichaita dzichidyidzana zvidzidzo. So I want to encourage you, our online viewers, I want to encourage you, church, don't miss any of these episodes. Why? It's very crucial. Toda kupindura mibvunzo pamusoro pevakafa. So let's quickly get into the scriptures. Tiende pane vanhu vakafa. Psalms 89 verse 48 inobva yati ndiani munhu angararama akasaona rufu.
Ndiani munhu angararame akasaona rufu? Angarwire mweya wake pasimba reshiori? It's more like a rhetoric question. Mubvunzo unenge mubvunzo nando uri kuti kune here munhu angararama akasaona rufu? Wekuti tinobva tati uyu idi guva rinomutadza. Of course, the Psalms haisi kuexpecta kuti tipindure because mhinduro iri kutozikanwa kunzi iripo kuti hakuna munhu akadaro. Inokontinya Bible tichiverenga pana Muparidzi chapter 7 verse 2. I just hope you are taking note of these scriptures. Tatanga isusu pana Psalms 89. Now taana Muparidzi 7 from verse 2. Ngatidzike nayo. Zviri nani kuenda kuimba yekuchema pakuenda kuimba yemutambo, nekuti ndiwo magumo emunhu wese. Munhu mupenyu achazvirangarira pamwoyo wake. Zvikanzi naMuparidzi naSolomoni panapa, in the event yekuti tiri kurarama musociety, poita kune pati nekune rufu. Zvanzi neBhayibheri, zviri nani uende kune rufu. Reason yapiwa naMuparidzi ndeyekuti nekuti ndiwo mugumo wemunhu wese. Vesi ya3 yobva yati kuchema kunopfuura kuseka, nokuti mwoyo unofadzwa nekupunyaira kwechiso. That's Muparidzi 7 verse 3. Kuchema kunopfuura kuseka. Why? Because mwoyo unofadzwa nekupunyaira kwechiso. Bhaibheri riri kuti panapa, vanhu pavanenge vachichema parufu, zvichibata zvichidzimba mwoyo, Bhaibheri riri kuti pane zviri kutoitika pamwoyo pako zviri beneficial kwauri, zvinosiyana nekuenda kumba kuri kuitwa mutambo. Saka in other words, encouragement iripo ndeyekuti though rufu rwakauyiswa nechitema, but murufu imomo Mwari akadesigna kuti rubatsire kuti patinorarama panyika panapa tigone kuita grasp some of the important aspects of life. Saka chii chinobva chaita vanhu? Maybe the devil ndiye anodaro. Satani anozviziva kuti vanhu vese vakaona coffin yemunhu arapo, bhodhi iri mukati, vogara padhuze, everyone will be sober. Saka Satani haadi kasobhaness kataurwa neBhayibheri. Anoda kuti patofiwa musabhenefite sezvataura vhesi. Saka anochinja rufu dzese. Mukatarisa trend iri kwezvinezvi, rufu haruchatorwe serufu. People are more like celebrating. They will tell you we are celebrating his life, we are celebrating her life. But ukatsvaga the way yazviri kunyanya kuitwa nayo these days, kutraya kubvisa kakupunyaira kechiso kaya. Why? Kari beneficial kuti munhu aconnecte nemusiki wake. Saka Satani anowedzera mafaro nekuseka to the extent yekuti kune vamwe vekuti rufu runopera akasitika, asingatombozoti chii chaitika, yet muzano raMwari, Mwari anga adhizaina kuti rufu irworwo rubatsire munhu to be a bit sober, agone kuita reason out zvinodiwa naMwari. So kuchema kunopfuura kuseka. Vesi ya4, mwoyo yevakachenjera iri paimba yekuchema, asi mwoyo yemapenzi iri paimba yekufara. Saka please, patinoshayikirwa, it's good. Usina zvakubata, enda uchinobata maoko. Endai parufu, garai pasi muone maproceedings ari kuita. Mwari akatodesigna kuti rufu rutibatsire. Job 21 verse 23. Saka tauda kuona kuti munhu anofa sei. Chii chinoitika panofa munhu? Mumwe anofa achiine simba rake rose, akafara chose aine rugare. Verse 24. Wedza dzake dzizere nemukaka, mapfupa ake akanyorova. Kurodza kuti munhu anogona kufa achiri very young, youthful, munhu anofa. But verse 25 yobva yati mumwe anofa aine shungu dzomwoyo, asinawo kana kutomboravira zvinhu zvakanaka muupenyu. Verse 26 yobva yati vese vanovata pamwe chete paguruva, honye dzinovafukidza. So death is real, death is real. To the young and to the old, death is real. Vese vanongoenda padestiny imwe chete. Psalms 146 verse 4. Chii exactly chinoitika panofa munhu? Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi, nezuva iro mano ake anopera. Let's take it again. Psalms 146 verse 4. Mweya wake unobuda,
iye ndokudzokera pasi. Nezuva iroro mano ake anopera. On that same day, his thoughts perish. His intellect ceases to function. Saka Bible rikuti panofa munhu, like imimi vana munozviziva, I know you are being taught this even pa primary education yenyu, kuti munhu ane 5 senses. Munodziziva here? Sense of sight, hearing, smelling, tasting, and touch. You know that vana munozviziva. Saka zvikunzi panofa munhu, anzi neshona mano ake anopera. That's the mind, that's the thoughts, that's the brain. Saka panofa munhu, mind inosiza kushanda. Sense of sight haishande kana munhu afa. Sense of smelling, sense of tasting, sense of hearing, sense of touch. Saka panofa munhu, hanzi na Psalms 146 verse 4, mano ake, his intellect, his thoughts, they cease to function. Pabatika ka ndokunonzi kufoko. Haachaoni, haachanzwe, haachanuhwidzi, haachateste, haachagone kufamba. Because masenses haachadi. Ndokunonzi kufa kuri kubuda muBhayibheri. Ndozviri kubuda mukati meBhayibheri. Saka izvo manje sei zvichidaro zvinoenderana nemasikirwo akaita munhu naMwari. On Genesis chapter 2 verse 7 inoti, Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mumhino dzake mweya weupenyu. Are you getting it? Pa creation yemunhu, Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, ndobva afuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Pandinoda kuti tibata, I know these things, even mwana akasvika grade 7 ari pakati pedu, munogona kuzvibata izvi. Munhu akasvika grade 7 zvatiri kutaura anogona kuzvibata, kuti pakusikwa kwemunhu Mwari akagadzira body, but body was lifeless. Ndobva afuridzira mweya weupenyu. Bible robva rati paverse 7 yaGenesis 2, munhu akava mweya mupenyu. Akabva atanga kudii? Which means pakatorwa dust of the ground plus breath of life, ndobva paita a living soul, kana kuti soul. Ndiye anonzi munhu. Pandoda kuti mucherechedze kubata, pandoda kuti mubate, panoita kunge pari tricky, but pari pachena. Bible harina kuti Mwari akafuridzira mweya mupenyu. Bible rati Mwari akafuridzira mweya weupenyu, life causing spirit, mweya unokonzera kuti chinhu chirarame. Iwo uri wega hausi chinhu, body iri yega haisi chinhu, but body payakaiswa mweya unokonzera upenyu, pakabva paita munhu. Saka haunzi mweya mupenyu, unonzi mweya weupenyu, breath of life. Guruva refu plus mweya weupenyu equals to munhu. Mutumbi plus mweya zvotipa upenyu. Zvinganetse kubata here. Hazvifane kunetsa kubata zvachose. The Lord God formed men out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. Ndozvainoita nechirungu. Saka rufu chii? Munhu ari kurarama, pobuda mweya weupenyu, bhodhi yosara yega ndo rufu. Body minus breath of life. Mutumbi tikaburitsa mweya weupenyu, posara chituna. Izvozvo zvikangoitika, separation yetu zvinhu tu zvikaitika, patone rufu. Ndo zvinonzi death izvozvo. Saka chii chinobva chaitika kumutumbi nemweya? Ngatitangei nemutumbi. Genesis 3 verse 19 inobva yati,
uchadyazve kudya zvako neziya rechiso chako. NdiAdhamu atadza ari kuudzwa izvi. Zvikanzi kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokera kuguruva. Ibhodhi iri kutaurwa inzi patinofa. I know there are scientists amongst us. Go and check the chemical composition, material composition yebhodhi yemunhu. Patinenge tine calcium, mabhonzo, iron, phosphorus. Those are the same elements ari mudust. Saka panobuda breath of life, body inongodzokera and it decomposes into those chemicals, into those components. Nekuti body yakatorwa from the ground inodzokera to the ground. Saka tinobva taviga munhu. Whether taviga iri body, whether vamwe vada kuita zvekupisa voendesa amadota, it's the same thing. The body goes back to the ground. Komweya weupenyu chii chinoitika kwauri? Then dust will return to the earth as it was. Ndokwatakabva. And the spirit will return to God who gave it. Pabatika. Saka panobuda mweya weupenyu unobva waenda kuna Mwari akaupa. Saka ipapapo ndo pandoda kuti ipapa pabatei, hapana kuoma, pabatei cheche hapana kuoma. Pataona munhu achisikwa, mweya weupenyu waibva kupi kuna Mwari? Hanzi akafuridzira mweya weupenyu mumhino. Dai ari munhu sezvatinoita nhasi, kunenge kufuridza chibhalumu kuti zvabatika. Saka isimba riri kubva kuna Mwari. Ndati dai ari munhu. Saka zvikanzi mweya weupenyu unodzokera kuna Mwari akaupa. Sei tichibva taimajina mweya wadzokera wakunge uri apo? Yeti pawapiwa naMwari tatoona kuti wabva paari. Saka semu uri kunzi mweya weupenyu, kuti zvive more clear to you, isimba raMwari rekuraramisa. What we call the spirit, kana kuti mweya weupenyu, kana kuti breath of life, isimba raMwari rekuraramisa. Ndiye akarisa mubhodhi. Panofa munhu anotora simba rake. Sorry, kuimi mamusi kundiudza semaona ndanda kukwidza izwi. Handifanira kukwidzira izwi unge ndiri kupopota kwamuri. Hapana ari kumboita naro, but chiri kuita ka ndauya for this presentation ka ndine pfungwa yezvandinosangana nazvo kumaraini. Pandine ndiri kumaraini panoita kunge panonetsa kunzwisisa vanhu vachiti mweya wake unoenda kupi? Ko mweya wake pastor. Saka muri kuona ndauya ndine pfungwa idzodzo to the extent onai voice rangu ranga rakura. Let's do it nicely. Inzwai chechi yaMwari. Inzwai chechi yaMwari. Mwari paakasika munhu achigadzira body, akafuridzira spirit, breath of life, mweya weupenyu. Ndobva paita munhu mupenyu. Panofa munhu, Psalms 146 verse 4, yati mweya wake unobuda, nezuva iroro mano ake anopera. Saka breath of life payabuda munhu achifa, pabva pasara paine question yekuti zvinhu tu zvakambobatanidzwa izvi kana munhu afa anoendepi? Ndobva panzi naGenesis manje 3:19, iwewe munhu, pandai kugadzira ndakakutora material composition yako yakabva muvhu, saka uchadzokera bhodhi yacho futi ikoko. Mweya ndobva wanzi naMuparidzi 12:7 wakabva kuna Mwari, saka panofa munhu unodzokera kuna Mwari. But pawakabva kuna Mwari, Mwari akaitawo kufuridzira mumhino, kuratidza kuti isimba rake rararamisa. Hazvizoite manje kuti tiimagine mweya uya wadzokera kuna Mwari tobva taona wakagarapo. Because pakutanga kwacho ongo usina kugara apa, isimba rabva muna Mwari rika. Kumboreya kuti panofa munhu, Mwari anotora simba rake reupenyu. Simba iri haisi oxygen. Let's get this clear. Simba iri harisi chii? Nekuti munhu ari paoxygen anofa. So breath of life, in short, isimba raMwari rekuraramisa. Right, ndo zviri kubuda panapa. Ngatichidzokororai pana Psalms 146 verse 4. Mweya wake unobuda, iye ndo kudzokera pasi. On that same day, his thoughts perish.
iyoyo inoda kuti ibatwe kuitira kuti kwatakuenda kumberi tigone kupindura mibvunzo iripo. Ngatimbopindurai mubvunzo, because ndisu masouls, ndisu vanhu. Do souls die? Yes. Ndisu masouls, munhu anofa. Are we souls? Yes. Is it possible for us to die? Yes. So let's not confuse soul and spirit. Spirit is used interchangeably ne breath of life. Kureva simba ra Mwari rekuraramisa. Dust of the ground minus breath of life, tinobva taita body kana kuti yatinoti dead soul. Saka toda kupindura mibvunzo manje inobuda panyaya dzevakafa. So far pana kuti, Pastor, you're moving very fast, I am lost. Do you have anyone who is saying, Pastor, manyanya kumanya inindarasika in online viewers, are we moving together? Panere pamuri kuti apa papa kunetsai. Tataura kusikwa kwemunhu, ndobva tataura chinonzi rufu. Bible raisa pachena. But pane mibvunzo manje inoramba ichita arise. Kubva mu community matiri. Vanhu vanoramba vachibvunza, especially panyaya yerufu. Saka maona our lesson yanhasi iri entitled mibvunzo pamusoro perufu. So question number 1, iri kutiyo, pakunamata handiti tinenge tichishandira mweya here? Manzwa here question iri kuye. Pakunamata, nai pastor, handiti tinenge tichishandira mweya here? That's why it's common in Christendom, in the religious world, kuti unonzwa nzimbo dzinoimbwa. Pane kamwe kandakatokura ndichiimba inini. Kaiti, shandira mweya, shandira giroria, shandira mweya baba, nyama inoora, shandira mweya, kushandira giroria, shandira mweya. Saka pfungwa idzodzo dzakazara muvatendi. Kuti patinouya kuchechi tiri kushandira mweya nekuti nyama inoora. But patadzidza panofa munhu, it's true, nyama inoora yodzokera kuguruva. Which means kuti pasinganyanyojekere vanhu ndepanzi mweya unodzokera kuna Mwari akaupa. Ndo panoda clean. Saka panzi nai pastor, patinoita zvekunamata handiti tiri kushandira mweya here, nyama inoora. Ngatipindurei na Genesis 7 verse 21. Pakauya flood nguva yemurove, toda kuti tinzwe kuti Bible rinoti kudi. Verse 21, Genesis chapter 7. Zvino zvipenyu zvose, let me take it again. Zvinhu zvipenyu zvose zvaive panyika zvikafa, zvaiti shiri, nezvipfuwo, nemhuka, nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika nevanhu vose. Verse 22. Zvinhu zvose zvakanga zvine kufema kwemweya weupenyu mumhino dzazo, zvose zvakanga zviri panyika pakaoma zvikafa. Manzwa here kushandiswa kwaita neBhaibheri kuti mweya weupenyu? Hanzi zvinokambaira zvine mweya weupenyu, mazongorora nenyoka, zvipfuyo, nguruve, vamwe vanodzipfuya, mbudzi nemombe, shiri. Hanzi chinoita kuti dzirarame dzine mweya weupenyu. Saka pamubvunzo watatanga kuona kuti, Pastor, patinoita zvekunamata handiti tiri kushandira mweya here? Inobva yanetsa manje. Saka maana series yedu iri kuti, guys, come let us reason together. Ngati reasonei nehuku dzatauraya kumba kwedu nembudzi nemombe. Paya kana pari kukuconfusei pari kunzi mweya unoenda kuna Mwari akaupa. But mweya iwoyo weupenyu hanzi ndo uri mushiri, ndo uri mumbudzi dzatinouraya. Question inobva yasara iri hanging mind yekuti, saka tiri kuti here mweya yembudzi yesei ndo zvimwe chete ichienda kuna Mwari? Pari kubva panonetsa. Mega mukazona chirungu chinoti, all the animals in whose nostrils was the breath of life. Saka hazi munhu ega ane mweya weupenyu. Simba rekuraramisa rakafuridzirwa mumhuno dzaAdhamu ndose musimba rekuraramisa riri mumbudzi, ndo riri mukamba, ndo riri mushiri, ndo riri mumombe, isemu simba raMwari rinokonzera kurarama. Muparidzi 3 verse 19. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vevanhu
ndizvo zvinoitirwawo mhuka. Inzwai Solomon matauriro acho, anotaura zvinenge zvine karafu zvinobhohwa, but ndochitori chokwadi. Hanzi kana tiri kutaura nyaya yerufu, zvinoitirwa vanakomana vevanhu ndo zvinoitirwawo mhuka. Zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka, zvose zvine mweya mumwe chete. Munhu haana paanopfuura napo mhuka, nokuti zvose hazvina maturo. Ndimuparidzi 3 verse 19 iri kuti, of course we were created as moral beings far superior than animals. But patinosvika panyaya yerufu, hanzi hapana patinopfuura mhuka, because process yacho yakafanana kumhuka pamwe chete nekuvanhu. Verse 20, zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvese zvinobva pasi, zvose zvinodzokera kuvhu. Panzi kere? Saka kana tichita zvekunamata, kupindura mubvunzo uyu, hatishandire mweya. Maybe in other coming series tichazoona kuti tinonamatirei, but zvabuda pachena kuti mweya watinawo ndo mweya weupenyu une mhuka. Question number 2. Toda kungoansa about 10 questions or so. Sei chitunha chemunhu anenge afa nekuzvisungirira chichinzi hachipinde mumba? Zviriko ndaona madhara angu kumashuro. Makunyepera kuti ipapo inzwa, let us reason this together. Toda kuti tifambira nyaya. Hanzi kune mamwe masocieties munhu akafa nekuzvisungirira anonzi chitunha chake hachipinde pai. Chii chinokonzera kudaro? Muparidzi 9 verse 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyangwe nemubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Muparidzi 9 verse 6 yobva yati, rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvangova zvapera hazvo. Zvapera sei? Because Psalms 146 verse 4 yati, panofa munhu brain hadzishande. Saka panofa munhu even hazvisungirira. Kana anga ine brain dzamasara muchishora mese kuti but bamunini ngavarege kudai so. Omana nekuchemera kuri kuita vanhu upenyu vari muzvipatara vachipiwa mushonga, mumwe munhu otosarudza kuzura, bamunini ngavarege kudai so, bamunini ngavarege kudai so. Ipfungwa rudzidza vanga vanadzo. Saka vanhu pavanoona kuti pfungwa dzaita munhu dzakashata, chikonzero kune kwandakabvunza, vachiti hazvisungirira haapinde mumba, vari kuti mweya iwoyo nemafungira anga ainawo hatidi kuti asiye mumba muno. Are you following? Vari kuti iko kafungiro kaaita kaya hatitombokade mumusha medu. Saka toita sei? Tobatsirana sei nyaya? Because vanhu vachiri kungozvisungirira. All right, for now, itai zvamunoda, but mukamupinza mumusha hazvina zvazvinochinja. Mukasamupinza mumusha hazvina, nekuti pfungwa dzaanga ainadzo paazvisungirira dzinoguma kushanda paanofa. Zvabatika? Hazvina zvazvinoitaba, because tanyatsodzidza kuti munhu anonyatsofa ofa kuti fi. Inzwa imwe question. Munhu ari kuroja kana kugara pamba pasiri pake, zvinoita here kuti kana afa achemerwe pamba palandlord? Maona maquestions. Chataisira maquestions kumberika. Sorry, inini pastor wenyu ndoda kuedza kuona kuti tiri kunyatsa kunzwa here zvinotaura Bible. Because ndiri kukonemese muri kudzungudzira patataura kusikwa kwomunhu muri kunodha, patataura kuti mazviona here ndo rinonzi rufu muri kunodha. Right, tafirwa manje. Munhu anga asina imba yake, anga ari tenant ari kuloja, matauriro atinoita this side tinoti kuroja. Zvinoita here kuti kana afa achemerwe pamba ipapo? Ani muri kuona muri kuzeza kunyatsopindura ka? Hatingodzokai kuna Psalms 146. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi. Nezuva iro mano ake anopera. And the Bible riri kuramba richitsimbidzira pfungwa iyoyo yekuti pfungwa hadzishande. Saka inzwai vana vaMwari, hazvina zvazvinokanganisa. Because chitunha chamasara nacho chiya kungoti munenge matokasika.
Dai pachitora even 10 days kana many months chitunha chiripo, muchaona chinotodecomposa kupedzisira chafanana nematerial composition iri muvhu. Saka mukati mimi hamudi kuti achemerwe mumba malandlord, dai tiri kuda kunyatsorizina sezvandiri kuita ndiri pamberi penyuka, muri kuti hamudi kuti mumba malandlord mupinde ivhu. Amenoti muri kundinzwa here? Yet landlord vanotombopinda voguma tsoka dzavo dzinevhu, because chitunha chiyaka dai kuri kwekuti tinochisiyapo for a year or 2 years, muchaona chinenge chaita material composition yevhu. Zvekuti unotozvinoti saka last year patairambidza chitunha ichi kuuya tairambidza ivhu here. Mukunzwa here mareason andiri kuita? Ndosaka ndakangoti guys, this week we want to reason together. Come, let us reason together. Inzwa imwe question. Zvinoita here kuti mukadzi mukuru akafa achemerwe mumba memumwe mukadzi waasina mutupo naye? Zvinoita here kuti mukadzi mukuru anga aine mhuri ofa angachemerwe here mukicheni kana mumba memumwe mudzimai waasina mutupo naye? By now I think mindiro munadzo. Shungu yechidzidzo chinoichi, our viewers, wherever you are, shungu yechidzidzo chinoichi iri kuti ngati practice zvinoratidza kuti tiri kureasona. Isaiah 1:18 inoti, come let us reason together. Let's apply our minds. Ngati reasonei, tinzwisise, tiite zvinhu zvakanaka. Imwe question, pane chakaipa here kugara uchinyorera vadikani vako vakafa uchimuudza zvauri kushuwira nekumufunga kwamuri kuita? Pane chakaipa here kugara uchinyorera mudikani wako akafa uchimuudza zvauri kushuwira uye kumusuwa kwauri kuita? It's so common kuti after about a year inenge chinzi first anniversary, we miss you wife Brandon, Melissa and Takudzwa, rest in peace daddy. Yes, zvakaipa here even dzimwe nguva kuti kwapera 10 years womunyorera tsamba pastatus pafone obva kuti it's now 10 years, we are still crying, rest in peace. It's so cool. Zvakaipa here? Ndo question iripo iyi. Hatizozive hedu kuti ishungu dzipi dzinenge dzichinyanya kubata, but inzwai kuna Job 14 verse 21 inoti, kana munhu achinge afa, Job 14 verse 21, vana vake vanokudzwa asi iye asingazive, vanoderedzwa asi haone vachiitirwa izvozvo. Job 14 verse 21, munhu akafa vana vake vanosara vachikudzwa, being promoted in life, but he doesn't see that. Vana vanogona kusara vachideredzwa asi haatoone kuti vaderedzwa. In other words, vana vanosara vachitokura vaina tete, otoendeswa kuchikoro, otoenda college level, otoenda kubasa, otomanage a certain firm company. Zvanzi neBible pazviri kuitika zvese, afa uye haone. Kana kuti dzimwe nguva it's not always on the positive side. Vana vasiwa nafa vanogona kutosara vachitambwa rafu nabamunini. Otonzi nini ana mukoma munongozva kuti handisenze, saka ndiri kuti pari kunovigwa mukoma vasikana vanga vabva vatakura hembe dzavo vonodzidza kumusha so that pamba ndise maroja mari yandinowana ipapo vaende kuchikoro. Ende mese munoti bamunini vafunga zvakanaka, but unozoona kuti kubvira pakavigwa baba hakuna kana mari inoteera kumusha. Ndo pari kunzi neBible vana vanogona kutosara vachideredzwa vachitotambwa rafu, but afa uye haazvione. Saka hazviite manje kuti tichimunyorera tsamba munhu ari kunzi aone. Why? Psalms 146 verse 4 iyi vhesi ika ibatei inoti panofa munhu thoughts perish. Because kumunyorera pastatus zvinoda munhu ari kugona kuverenga. Afa haaverenge. We chechi yaMwari, halo, afa haaverenge. I know vamwe munofunga kuti isaine kuratidza kuti mune mari monotenga in these advertising firms, motenga space kana airtime yekuti munyorere mumanewspaper makuru mobva mati we are missing you. Zvinoita kunge muri kuratidza kuti mune mari, but in this episode zvinenge zvichiratidza kuti zvinenge zvichiratidza kuti ndofunga hazvisi kunyatsa kubuda zvakanaka, but I know
most of us takasvika grade 7 zvatiri kutaura izvi tinozvibata. Hanzwe imwe question, zvinoita here kuti munhu angaine musha wake avigwe mutumbi wake usina kupinda mumba make? Zvinoita here kuti munhu angaine musha wake wekutovaka nezvidhina musha unzi paningapo obva afa mudhara yeye anganovigwe here kumakuva asina kumbopfuura nemumba make? We are reasoning from the scriptures. Again in Job 7 verse 10. Munhu kana afa, Job 7 verse 10, haadzokere kumba kwake nenzvimbo yake haingamuzive. Munhu akafa haadzokere kudheni, haende kumba. Even kumba hakumuzive. Saka zviya zvatinoita zvekuti mota yasvika nekofini muruda kuisa chitunha mumba, poita vamwe tete vakuru kana vamwe sekuru vobva vati nyamuziwa tasvika nemi pamba, toda kutenda tasvika nemi. Haazvione, imba yacho futi haizvizive kuti munhu akandivaka auya. Saka answer inoti kudii? Zvinoita kubva kupala straight muchienda kumakuva, hapana kana zvazvina affecta, hapana kana zvazvinotombokanganisa. Afa. Let's proceed. Tiri kumanya. Uri mukwasha, zviri safe here kana ambuya varwara kuti vasvike pakufa usati wabvisa mombe yeumai? Zviri safe here? Ndikuona ana bamunini maseka kapedzai kuroora. Ingopedzai kuroora sakunetsei, alright, hatidzokei kuchidzidzo. Is it safe uri mukwasha uri kunyatsona kuti marwariro ari kuita ambuya yakaya vanogona kutisiya? Zviri safe here kuti uvasiye vachifa usina kukasika kumhanya nemombe yeumai nejeredzwa ravo? Tiri kungotenderera pamubvunzo pamusoro pevakafa. Tinodzoka pana Muparidzi 9 verse 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyangwe nemubayiro havachina, uye havacharangarirwi. Rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvanguva zvapera hazvo, havachina mugovi nekusingaperi panyika. Saka ambuya vakafa usina kubvisa mombe yeumai, pavafema kekupedzisira havachatozvizive. Imbomirai kuti pastor nyaya idzi dziri kuti imbomirai. Ndosaka tiri kuti tine 1 week we are going to do these lessons in sequence. But tiri kuti Bible riri kuisa pachena ambuya vakafa vasina kupiwa mombe yavo yeumai. Bible riri kuti whether vanga vaine hasha, vaine godo, vakatsamwira mukwasha, zvinobva zvapera musi wavanofa. Ndozviri kutaura Bible zvose. Saka inobva yatiudza kuti kudii? Verse 9 paverse 10 yaMuparidziyo inobva yati, saka zvose zvinowana ruoko rwako kuti ruzviite, ita nesimba rako rose, nekuti hakuna basa kana zivo kana chii kana zano kuShiori kunoenda vanhu. Shiori iguva. Saka yakutoudzai mana ambuya vakanditarisa kuti muchiri vapenyu, kana parida kuchaiwa foni kumukwasha kuti ndoda pfuma yangu nemombe yangu, ita uchiri mupenyu. Why? Ukaera wanofa, mombe yeumai isina kubviswa. Ilanguage iri safe here kushandisa mucheche kuti zvavharani? Iri safe? Ndongonzwa vanhu vachidaro, ora zvinobva zvapera, hapasina kana follow up or anything. Next question. Asi matare amai anoda kuitwa vachiri vapenyu, nekuti kuitira kuti zvisazonetse kana vafa, nekuti mai mutorwa. These questions ndofunga muri kubvumirana neni kuti ndiri kurarama society yamunorarama. Hanzi pastor heta zvinzwa muri kuti henyu vafa havana chavanoziva, but matare amai ngaaitwe vachiri. Don't worry kuti chiri kunzi matare chii, imi muri kutozvizivapo. Hanzi matare amai anoda kuitwa vachiri vapenyu kuti zvisazotinetse vafa, nekuti mai mutoro. Saka toda kuti timboona kuti panofa munhu pazvasepareta mweya weupenyu nebhodhi, nyaya yekuziva kuti ndimai uyu mwana ava vanoera mutumbu inoramba ichikontinya here munhu afa.
because pari kunzi mai mutorwa. Chekutanga, teererai vana, nekuti tese tiri vana. Kudza baba vako namai vako, Exodus 20 verse 12. Kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Saka chekutanga, hatitarisire vana kuti murarame muchishungurudza vabereki. Ndo chekutanga. Teererai pane zvavanotaura, you young kids, vana vachiri kukura. Toda vana vanoteerera, vanoita nekuteerera zvinotaura vabereki. Muchiri vapenyu, ngatiteererei vabereki. Ndo chekutanga iki. Saka kudzidza zviri munhu afa haisi excuse yekuti tishandise kuti manje vanenge vafa handinei nazvo. Mwari ari kuziva kuti zvamuri kuti zvinozonetsa zviya zviri kukonzerwa nedisobedience. Deuteronomy 28 inototi kutuka uku kuchakuteera kana usingachengete mitemo yaMwari. Saka chinozonetsa mai vafa havazi mai, idisobedience yawagara uchitoita pari kunzi kudza baba namai. Tauda kuchiona kuti mai mutorwa here, because ndo reason yapiwa. Genesis 2 verse 21 inoti ipapo Jehovha akavatisa munhu hope huru, akavata, akatora rumbabvu rwake rumwe chete, ndobva adzivira paanga atora nyama. Verse 22 yobvati nerumbabvu Jehovha Mwari rwaakatora pamunhu akaita mukadzi narwo, akamuisa kumunhu. Munhu akati, zvino uyu ifupa remupfupa yangu nenyama yenyama yangu, uchatumidzwa mukadzi nekuti akatorwa pamurume. Naizvozvo munhu unofanira kusiya baba vake namai vake, anamatire mukadzi wake, vave nyama imwe. Ndokutaura kweBhaibheri. Saka isusu chandakaona chinenge chiri dambudziko kwatiri, tinoda kuita zvaMwari zvechechi, asi tichida kuuya nepfungwa dzataive nadzo tisati taziva Mwari. Bhaibheri rikuisa pachena kuti mai havasi mutorwa, itori nyama imwe chete nababa. Even imwe wafanwa ndiri kuona sainzi dzinotokuudzai kuti panoitika fertilization pane 23 gametes ane chromosomes dzinobva kumale gametes, 23 chromosomes dzinobva kufemale gamete, zozangana pobuda iwewe. Saka sure ndosamurudzwa ndikuti come let us reason together. Naiba munini unozoti mai mutorwa pakudii? Biology yacho kuchikoro uri kupasa, uchinyora zviri correct, mavhesi ari kuisa pachena inyama imwe chete. Vangofa mai bedzi, mai mutorwa. Imi hatitei kwazvo imi. Kungofa kwavo bedzi vatoita mutorwa. Pamwe pesa apa ndi mama vangu vachingofa vamutorwa. Imi let's reason properly. Bhaibheri haridzidzise kudaro. Toda kuenda pane mumwe mubvunzo, nguva yedu iri kufamba. Chii chinosiyanisa hembe dzemufi neimwe pfuma yese inosiwa nafa? Chii chinosiyanisa hembe dzemufi neimwe pfuma yese yasiwa? Because munhu kana afa inokuti ndozvitoriwo kwenyu. Kana anga afa paine truck apa, inogona kutonzwa kumana torai truck munotenga huni dzeparufu. Itruck yafa. Inogona kunzi torai truck munotenga huni dzadi. Foni yacho kana muchiziva pini inenge yakutoshandiswa nemudzimai wacho. Vachitokomunicate vanhu vakada kufononzwa, very sorry, shamwari yenyu yatisiya. Veve paunonoti vadeirwa nemukadzi wacho nzwa, very sorry, I think tichasvika ikoko. Foni anenge akutoshandisa. Saka chinozonochinja chii pahembe? Sei isusu verudzi rwangu tichizonoti pahembe, alright, toda kuona kuti hembe dzacho dzinogoyewa nani? Zviri kuramba zvichingoratidza kuti kunzwisisa kwedu kuti afa hatiregei kunzwisisa in theory. I think kana muri kunyatsodzwa zvitaura mavhesika, munhu akasvika grade 7 nyaya iibate iri so simple, iri yakajeka. Munhu akafa anopfuka here? Ndozvoda kungobatana nemibvunzo iyoyo. Hanzi Isaiah 38 tinzwe vhesi ya10. Nekuti ndichapinda pamasuo eSheori achiri masikati, pamazuva angu ndatorerwa makore angu anga asara. Ndakati handichaone Jehovha panyika yevapenyu, handichaone vanhu pamwe chete nevagere panyika. Isaiah 38 verse 10 to 11. NdiHezekiya anganzi naMwari, iwe wakufa, siya waisa order pamba pako. Hezekiya akati, hai, vakomana,
death. Saka ari kutsanangura zviri rufu, kuti vakomana pandakaudzwa kudaro ndakatoti kuna Mwari, saka zvatopera, saka handichaende kuchechi, saka even vanosara vari panyika handichavaone. Because ainzwisisa zvatadzidza kuti ndo zviri munhu afa. Saka kana munhu afa asingagone kuona vapenyu vasara, kupfuka kunobva papi? Haasooneka, haatoona, haasi kuziva. Tozvi kutaura Bhaibheri, haana chaari kuziva, haasi kuona. Saka hapana nyaya yakadaro alright, hatinzwei pane example yaKaini. Vamwe vanobva kuti Kaini chaiye Abel 1 inonzi ropa rake raidedzera. Genesis chapter 4 verse 8. Let's cruise ezvino ngatiwedzera ipesi, toda kuti tibate time yedu. Zvino Kaini akataurirana nemunin'ina wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumumukira Abheri munin'ina wake akamuuraya. Jehovha akati kuna Kaini, aripiko Abheri munin'ina wako? Iye akati, handizive, ndiri mufudzi wemunin'ina wangu Kani. Mwari akati, waiteiko? Izwi reropa remunin'ina wako rinodaidzira kwandiri panyika. Ndozvinotaura Mwari. Zvino watukwa, wadzingwa panyika, nekuti iyo yashamisa muromo wayo kugamuchira ropa remunin'ina wako. Saka panokurumidza kuda kupatsananguro ndepapo panzi izwi reropa remunin'ina wako. Come, let us reason together. Chekutanga, blood is inanimate. Ropa harirarama, haritauri. It's a liquid, rinenge dombo. Mandinzwaka? Saka ukanzwa Bhaibheri rakuti chinhu chatinoziva mazwi ese kuti hachitaure, chonzi chiri kutaura, unofanira kuita question, because Bhaibheri harina kuti Abheri ari kudeedzera kwandiri. Bhaibheri haridaro. Bhaibheri riri kuti izwi reropa. Mandinzwaka? Does blood have a voice? No. Saka kuti zviansike tinoenda dzimwe ndima dziri mubhaibheri dzinoda kutaura zvakafanana neidzodzo. Genesis 18 verse 20. NdiMwari auya kuna Abrahamu, varida kunoparadza Sodom. Saka vari kutaurirana, vari kutaurirana. Mwari akati, kudeedzera kweSodhoma neGomora kwasvika munzeve dzangu. Genesis 18:20. Kudeedzera kweSodhoma neGomora, vairarama muchingochani. Saka maripoti aigara achienda kudenga nengirozi. Mwari achiudzwa kunzi, imi muri kuti life is normal muguta iri, vanhu vese vapera kuita ngochani nemalesbian. Saka Mwari akati, ripoti dzandinonzwa ndo dzandada kusikoverifya, but achida kuedza kureva kuti maripoti ndiri kuaziva. Bhaibheri riri kuti Mwari akati kuna Abrahamu, kudeedzera kweSodhoma neGomora kwakwira kwasvika munzeve dzangu. Does a city cry? Nai guta rinodeedzera here? Maybe let's look at another example. James 5 verse 4. Tarirai mubayiro wevaranda venyu vakacheka minda yenyu yamakaramba navo nekunyengera, unodaidzira kwandiri nekucheka kwevacheki kwasvika munzeve dzashe wehondo. Mawages aya ari kuvharwa, vanhu havasi kubhadharwa. Vanongonzi zvinhu zvakaoma ndozokuonai next month. Saka Mwari ari kuti, imi vapfumi munozviziva here kuti pamusingabhadhare paya, salari idzodzo dziri kudeedzera kwandiri kuti wedu tingadai tiri mupoketi yaJohn, but hatina kuendeswa kuna John. Dza 3 months tingadai takaendeswa kuna John. Saka Bhaibheri riri kutsanangura richiti process iyoyo, because Mwari ari kuiona, ari kubva ati masalaries iwayo ari kudeedzera munzeve dzaMwari. Salari inodeedzere. Saka zvikanzi izwi reropa riri kudeedzera. Matauriro eBhaibheri ekungoti ndazviona wauraya munin'ina. But apa ndokumbira anzwisisa ipapa bedzi imbosimudzai ruoko. Angonzwisisa ipapa pachechi. Kana usina usanyare ruoko ngarirambe ruri pasi. Ari kuti apa ndapabata kuti zveshuwa Sodom neGomora dzainzi dziri kudeedzera. Hakuna guta rinodeedzera. Masalaries anzi aideedzera, hakuna salary inodeedzera. Izwi reropa hanzi raenda kuna Mwari, hakuna ropa rine voice. Saka patinoti come let us reason, tiri kuti patinoita zvechechi zvekunamata, patinoita zvechechi hakuna kuswitcha off mind.
hakuna kuswitcha off wofunga kuti zvechechi hazvidi kufunga. This is so clear. Isaiah 1:18, come let us reason together. Ndo zvinotaura Bible. Another question, mibvunzo pamusoro pevakafa. Instead yekuti tiite zvemabira, zvitori nani kasemakristu kuti tiende kunoita church service kumakuva, kuitira vakafa vedu, vakafa vachinamata. Manzwa mubvunzo kuti isusu vekuchechi pastor tazvinzwa tosiyana kanezvemabira, asi topota hedu tichiita machurch service kuitira vedu vakafa nevamwe vakadaro. Gatipindure question iyo, Isaiah 38:19. Maybe ngatangire paverse 18. Nekuti shiora harigone kukuvongai, vanoburukira kugomba havagone kukurumbidzai, havagone kutarira zvokwadi yenyu. Zviri kunzi munhu akafa haagone kuramba achiimbira Mwari song, haagone kuramba achitarira zvokwadi yaMwari Bhaibheri, haagone kuramba achirumbidza Mwari. Verse ya 19, mupenyu, maybe inobva kuti Isaiah 38:19, mupenyu ndiye achakuvongai sezvandinoita nhasi. Kureva kuti tinorumbidza Mwari tiri vapenyu. Ingave kwedu akazoti waniseri kweguva hakuna munyengetero. Saka hapana zvesevhisi inoitwa nevapenyu vachibatana nevakafa. Iye ndikatokuonai muri kuitira church service kumakuwa, kwandiri please munhu akasvika grade 7 nyaya inofanira kubatika. Inzwai pana mapisarema 115:17, Psalms 115:17, vakafa havarumbidze Jehovha kunyangwe ani nani anoburukira kwakanyarara. Vakafa havarumbidze Jehovha kunyangwe ani nani anoburukira kwakanyarara. So it's pointless, it doesn't make sense kuitira service kumakuva kana kuita service uchiti tiri kuyeuka vakafa. Saka chii chinoda kuitwa? Tomboti une shungu dzekunamata Mwari uchiri mupenyu. Mapisarema 6:4, ndiDavid pari kuburitsa chimiro chemunhu ari kurwara, ari kuti dzokai Jehovha, murwire mweya wangu, ndiponesei nekuda kweukunyoro hwenyu, nokuti parufa hapana achakurangarirai, ndiani achakuvongai pashiora. Uine shungu dzekunamata Mwari mudikani, ita uchiri mupenyu. Miri painodzimba ichirwadza uchinzwa kuda kurovha kuenda kuchechi, ita munyengetero wamapisarema 6:4, inonzi dzokai Jehovha murwire mweya wangu, ndiponesei nekuda kweunyoro hwenyu, nokuti parufa hakuna achakurangarirai, ndiani achakuvongai pashiora. In other words, mibvunzo iri kuitwa anza icho nongoti no. Hakuna akafa anovonga Mwari, hakuna akafa anonamata Mwari, hakuna akafa anoimbira Mwari. Maybe gatipedzise tinzwi pana pari kuti kudii. Pane mumwe mubvunzo watoda kuti tipindure wekuti munhu akafa ari mutsvene kana kuti muteveri waJesu anoenda kudenga here? Munhu akafa ari muteveri waJesu anoenda kudenga here? Mhinduro yacho iripo, Acts 2:29. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvateteguru David kuti vakafa vakavigwa, wiro hwavo huri pakati pedu kusvikira zuva ranhasi. Verse 34 yobva yati, nokuti David haana kukwira kudenga. Bhaibheri rinototi David atendeuka yaive shamwari yaMwari, ende ndiyo yaive hero yemaheroes kana tiri kutaura kuvaJudha. Peter akuparidza paPentecost achida kupruva kuti Jesu asiyana nevamwe vatsvene vese vatinoziva. Aedza kutsanangura achiona kuti vanhu still varida kuramba vachibhiga teteguru wavo, zvikanzi alright, ngatitaurei zvasekuru vedu David. Hapana asingazviziva kuti David yaive shamwari yaMwari, but David akafa, David akavigwa. Guva rake haripo here? Nhasi tikanorifukunura hatione here mabhonzo ake? Ndobvaona kuti hazvisi kujeka. Ndobva apedzisira paverse 34 kuti David haana kukwira kudenga. Even muchimuda sei, ndiye aive hero. Regai ndikuudzei vekunyika yekwedu, vana mbuya nehanda havana kudenga kwavakaenda, ndo maheroes edu. Vana sekuru Chaminuka havana kudenga kwavakaenda.
kunyange vari maheroes atinoda vakaitira nyika yedu zvikuru, munhu kana ari mutsvene paanofa haaende kudenga. Chechi yaMwari, koinga mbavha yepamuchinjiko yakaenda kudenga 1. Maybe ngatipe tichipindura ipapa. Inga mbavha yepamuchinjiko yakaenda kudenga 1. Ndo mimwe mibvunzo iripo. Jesu akufa pamuchinjiko, mbavha iya yakati, Lord, remember me when you come into your kingdom. That's Luke chapter 23 verse 42. Lord, remember me when you come into your kingdom. Ndozotaura Bible. Verse 43, Jesu akati kwaari, zviro kwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Manzwa here kutaura Bible. Zviro kwazvo nhasi uchava nani? But ukaverenga kuna John chapter 19 kubva pa verse 32 inototi, naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo ewekutanga nemumwe akanga aroverwa pamwe chete naye. Asi vakati vachisvika pana Jesu vachiwana kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake. Why? Process yekuuraya munhu nemuchinjiko, munhu aisafa 1 day. Maigona ita 7 days uripo, kuitira kuti vanopfuura vachiona vabva vapfira mati vati handizvipamidze. Yaive way iri deterrent yekuti vamwe vasaite misikanzwa. But because sabata ranga rauda kukwana, vaida kuprocessa kuti process yekufa ikasike. Munhu kana akarembera pamuchinjiko anenge akaita sage down sebhagidhi rakarembera. Saka zvinokakata mbabvu zvekuti haufeme. Saka munhu kuti afema akaroverwa anenge achiwana help nemakumbo. Saka kutyora makumbo kuti anyatsorembera akasika afa. They were trying to fast track process yekufa kwembavha idzi. But hanzi neBible pavakasvika pana Jesu vakaona kuti atofa. Saka vanozotyora makumbo ani? Saka vakafunga kuti uyu mukomana yada kutifeka. Because vanhu pavanofa pamuchinjiko tajaira kurovera vanhu zvinotora wiki kana 5 days asati afa. Saka muchinda yada kuita chitsotsi kunyepera unga afa kuti timuburutse atize. Saka hanzi one musoja aida kunyatsoverify kuti munhu afa ero. Ndobva atora pfumo, ndobva aita rekusenenerera neparutivi panapa pakabuda mvura neropa, which scientifically proves kuti munhu anga afa of a broken heart. Handobva vachinoudza manje kuna Pilate kuti azveshuwa atofa. Zvii zvatinodzidzapo from the Bible? Hatina evidence yekuti mbavha dziya dzakafa musi iwoyo. Simudzai musoro, hazina umboma zvanduta, simudzai musoro mutarire kunoko. Tarirai kunoko. From the Bible hapana evidence yekuti mbavha dziya dzakafa musi iwoyo. Anyway, ngatichiona kuti Jesu aiti ndichava newe nhasi, akaenda here kuparadhiso kwacho. Ndokwatinoda kuona amuka John chapter 20 verse 14 tipedze chidzidzo chedu. Zvino akati achareva izvozvo akatendeuka shure akaona Jesu, asi haana kuziva kuti ndiJesu, ndiMary. Jesu akati kwaari, mai, munochemeiko, munotsvaka aniko? NdiJesu. Verse 15 John chapter 20. Jesu akati, mai, munochemeiko, munotsvaka ani? Iye achifunga kuti murindi wemunda, nokuti akati kwaari, Ishe, kana murimi mamubvisa ndiudzei pamamuisa. Jesu akabva apindura akati kwaari, Mary. Iye akatendeuka akati kwaari, Rabhoni. Ndokureva kuti mudzidzisi. Hanzi pakanzi Mary akabva ati Rabhoni, kuratidza ndakuzivai, zvinoreva kuti mudzidzisi. Jesu akati kwaari, usandibata, nokuti ndichigere kukwira kuna baba vangu nababa venyu, ndichigere kukwira kuna Mwari wangu naMwari wenyu. So Sunday morning yamuka Jesu, iye Jesu ega ndiye ari kutotaura kuti anga asati aenda kuparadhiso. Asi paafa ati uchava neni nhasi kuparadhiso. Saka unobva ona kuti hapana kana problem paya, mbavha haina kuenda. Chii chiri kuitika paya? NdiJesu ari kuti, shamwari, ndinokuudza nhasi, ombofema, uchava neni kuparadhiso. Asi imi mukaverenga muchimhanya kuti ndinokuudza nhasi uchava neni kuparadhiso, muri kubva maona ari kutoti nhasi uno taatesi. Inyaya yaitauriranwai, unofanira kuimagina zviri kuitika uchishandisa dzimwe ndima pamuka Jesu haasati aenda kudenga. Ende hapana pataona kuti munhu uyo akabva afa, vakangotyorwa makumbo. Hatina kuzodzwa kunzi vakabva vafa here. But chiri kuitika chii? NdiJesu ari kuti faith yawaitai, kunyange tiri kutandadza hedu, ndinoda kukuudza nhasi,
Ndutokuudza nhasi uno ndiri kukuudza uchava neni kuparadhisi. Ko sei vanhu achiti mweya wemunhu haufe? Ndo patinoda kutangira mangwana. Sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe? From the Bible, mibvunzo pamusoro pevakafa. We have reasoned using the scriptures. Tikapindura mibvunzo yese, kuna anoda hake kubata, especially vatisvikei grade 7 and above. These things can be grasped, zvinobatika. But ukada kungoti, but pastor, maybe chandoda kukurudzirai, chimirirai katigopedza series inoi, kuitira kuti maybe munepa muruti but pastor. But so far, toda kuzotangira pamubvunzo kuti, saka sei zvichitaurika kuti mweya wemunhu haufe. May the Lord bless you. Mwari akukomborerei mibvunzo pamusoro pevakafa. We are continuing tomorrow evening with our series, Come, Let Us Reason Together. Thank you so much, Vana Nekuya. Our online viewers, we want to thank you. Don't miss any of the episodes this week. Come, let us reason together. We even invite you kuti mutsvake shamwari dzenyu. These lessons are very important. Come, let us reason together. Ngatinamatei chechi yaMwari. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai. We have been reasoning from the scriptures. Muchiedza kupindura mibvunzo yatinayo pamusoro pevakafa vedu. Pane pamwe patasimudza maoko kuti tazvibata. Pane pamwe pataramba takangoti zii kuratidza kuti zvichiri kunetsa kunzwisisa. Tokumbira kuti mutisunungure. For if we know the truth will set us free. May you bless these young children. May you bless the boys and girls. Komborei chechi yese. And our viewers from all over the world, bless them. Tokumbira zviraramike mukati medu. We should not be afraid. Atifanire kutya, especially panyaya dzinotaurwa about the dead. May the Bible be our guide. We pray all this in your mighty name. Amen. Toda kutenda vateereri vari online nevari pano nekuteerera kwakanaka. Toda kukutendai, rambai muchiuya ku this program. Pane ino nguva regai tidaidze the well, iwe ivharire nekutipa nziyo yekuvharira. Apo tichiteerera zvakanaka tichikomborerwa. Ngatikokere shamwari dzedu nehama dzedu tose tiuye tikomborerwe, tidzidze zvimwe kubva mukati meshoko raMwari. Come, let us reason together. Thank you. Ngifisa lelo khaya likaNkulunkulu liyangithokozisa enhlizweni ngikhangela lelo khaya likaNkulunkulu liyangisondeza kulonsuku zonke sizothokoza kulomuzi wokuphumula ekhaya ezulwini akukufa nemithwalo indlala lezifo konke kuphelile. Ngifisa uphumula kule ekhaya elinokuthokoza
leyo ndlela ngihambe, ngivulele nkulunkulu, ngihambe kuleyo ndlela, sizothokoza kulo muzi wokuphumula, kulo kuphumula, ekhaya ezulwini akukho ufa nemithwalo, indlala lezifo konke kuphelile, ngifisa ukuphumula, kulo kuphumula, ekhaya ezulwini akukho ufa nemithwalo, indlala lezifo konke kuphelile, ngifisa ukuphumula, ngifisa ukuphumula.